Okay, thank you. So Moses is a guy aberekwa for wrong time according to the mind of people or to the mind of men. Nokuti akuberekwa kune descendants against him. Kwete nokuti ane zvaatadza, but nekungoti ingori type isikudiwa pamazuva acho. So that is zvimwe zvikonzero mulife unogona kuzvishaya kuti sei uchivengwa because you are a good person. But unogona kungovengerwa kuti nyange uri a good person uri kumhuri isingagamuchirwawo nevamwe. Hauna kusarudza kuva kumhuri ikoko, wakangoberekwa ikoko kwakamakwa vanhu ikoko. So there are times yekuti une mamwe reasons yekuti unomashaiwa kuti indara, but zviriko izvo zvigamuchire. And pane zviri beyond control zvokuti hauna zvaungazviite kuzvichinja, ndo zvitoripo. Wodii kana zviripo zvakadaro, ndo zvakanakira Mwari. Bible rinobva rati all things work out together for good to those that love the Lord. Zvoreva kuti mukuipa kwazvo, God has a special plan. Mukusagamuchirwa kwako, mukuvenga kwako, God has a special plan. So azvidzivise pfungwa yaMwari yakanaka kumanifesta nokuti kune munhu asina kufarire. Azvidzivise pfungwa yaMwari yakanaka kumanifesta muupenyu hwako nokuti nyika yacho haisikaiti. Mwari hatadze kukukomborera nokuti nyika haina mari chaiyo ine simba inobatika. Blessing haisi controlled nesalary. Blessing iri controlled nefaith in him. So dzimwe nguva uri musituation yekuti zvichida pamwe passport ndoyangonetsa kana kuti mari yekufamba ndoyangonetsa, pfungwa yako haisi pano, unenge unofunga ndaenda kwakati. But muchiona kuti Moses Bible rati nokuti mai vake vaimunda vakandomuviga kurwizi, but kurwizi hakusi kumba. Maconditions ekurwizi haanakidze, kunotonhora, hakuna shamwari, hakuna munhu anoseka naye. Akangovigwa ari mubasket, munhu ari supposed kuva pabed ari mumba, but chaita kuti aiswe musituation iyoyo kudiwa. So there are times yekuti Mwari vakakuda unoswera usina shamwari, unoiswa maunenge uri lonely, but Mwari aine agenda or purpose. So Moses is in a place yekuti hana friend, hana munhu anorelate naye nekudii, but chaita kuti aiswe ikoko is the love of God. Saka imwe nguva tine kumwe kujaja napatinoita kuti kuona zvakadaiswa hauna Mwari, sewaiswa pasina shamwari, pasina anokuda. But you need to understand that all things work out together for good. Zvoreva kuti Moses ari in that place, the Lord's grace was upon him. Chinotaridza kuti ane nyasha zhinji ariko. The conditions there were not okay, but he was surviving. Amene wandiri kushumira kuti the conditions dzinangodaro dzisiri okay, but you are surviving. Uri kurarama musituation yekuti ukazoudza vanhu wakuda musituation iyo vanokurambira kuti nzvimbo yakadai haigarike, nyika yakadai haigarike, wakagara sei. That's a sign of the grace was upon your life. Kune imwe nyika ndakaenda so vanzwa record yekuipa kwezvinhu muZimbabwe, pavakandiona vakandibvunza kati, are you from Zimbabwe? Ndovamboti karezva, sure, are you from Zimbabwe? Why? Because vane a wrong picture yekuti kana uri musituation yenyika yakadaro unofanira kunge uri munhu akaita zvinhu zveshe, but vaishandisika kuti ichokwadi zvinoita nokuti nyasha dzaMwari hadzicontrol neeconomy, nyasha dzaMwari hadzicontrol nemamiriro emasystems enyika. Politics hadzina power pachinhu chinonzi grace. Grace dzaMwari even political zvinokumira zvakanaka, you will testify the goodness of the Lord. So Moses kuchengetwa kwake ari kurwizi hakuna much protection yevanhu, it was just the grace of God. Nokuti kana kune makarwa airako, kune nyoka dziriko hadzina kugona kupinda mubasket rake, hapana gadhi ari kutadzisa nyoka kupinda kana mumwe munhu, but there was grace upon the basket. Mwari ngaaise nyasha pane zvaunobata, Mwari ngaaise nyasha pamusoro poupenyu hwako, kuti pasina vanhu vanomira newe, but piwa nyasha dzinogona kumira neupenyu hwako. So Moses was protected by the divine power of the hand of God. So there are times yekuti, I don't know why this message is challenging me today. Pane nguva yekuti situation yauri haisi right, but God is with you. That's why you are pulling through. Situation yauri ukaudza mumwe munhu kuti ndomarara ndinoanga
mulungu anoshamba kuti uchirarama chirudzivi musituation yakadai. The reason why you are standing today is all about the grace of God. So don't look around all the marriages. What is in that community? Environment yako haisinyaya, but greater is the one inside than the one in the world. There is a purpose and a reason why God is taking you through this way. Joseph was with the Lord. Joseph even in prison. Prison environment inonakidza. Environment inorwadza isinganakidze. Yekuti munenge muchishandiswa nekudii. But Bible wrote the Lord was with Joseph even in prison. So there are times yekuti your environment inogona kukunyepera ukaora moyo ukaregera kunamata. Dai ndina Mwari ndisikagare kuno, dai ndina Mwari ndisiri musituation, dai ndina Mwari ndisiri among the reeds. But I've come to challenge you. You are a Moses of our generation. God is with you. He wants to take you somewhere. Environment yako haisinyaya. Continue to have faith and believe in him. So this boy called Moses, arimutswa and basket, akaiswa among the reeds. Bible wrote mwanasikana wa Faro akaenda muranda wake ndokubva vaona basket vari kumvura ikoko ndokubva varitora pavakarivhura ndokuona kuti mune mwana arimo ndokubva vaziva identity yemwana. Mwanasikana wa Faro akati this is a Hebrew boy. Ipapo kune degree yekuti maHebrews vakomana vana vaberekwa ngavafe. Identity ndokubva yazivikanwa. Identity yezvinofanirwa kufa but hachina kufa. Identity yazivikanwa. Saka kune zvichazivikanwa nevanhu but Mwari ozvidzima mumeso avo. Nyangwe vaziva kuti hauna kufunda but God will make you promoted. Vaziva kuti hauna hama but the favor of God will take you higher. Zvakatozivikanwa kuti mwana uyu ndomuHebrew. MaHebrew vari supposed kuurawa but nyaya yekuurayiwa kwaMozisi haina kutaurwa nezvayo. Nyangwe identity yaitotaura yega. Nokuti identity yekuti this is a Hebrew boy zvinongoreva kuti he is supposed to die. But identity yazivikanwa, but there was grace upon this boy. Handiziva ndiri kutaura naye une zita, une kwaunobva, uri muenvironment yekuti chikangotaurwa zita rako nesenemu yako nekwaunobva unofanirwa kunge uchivengwa usikasimudzirwa usikadiwe. But kuna Mwari anoti aiwa nyangwe vaziva rudzi rwake but ndakamusarudzira chikonzero. So identity was known, but grace was upon that identity. Nokuti kwaitwa nechirova kuti mwana wemuHebrew ngaurayiwe. Uyu paakanhongwa ari mwana ndokubva azivikanwa kunzi muHebrew. Havana kunodiscassa issue yekumuuraya. Zvanzi akamutora Miriam ndokubva amhanya nzadzi yake zvikati munoda here ndikutsvakirei anokuyamwisirai mwana uyu. Uri kuona imwe challenge iripo ndeyekunhongwa nemunhu asina mukaka. Iwe uchiri paneed yemukaka. Imwe challenge ndeyekunhongwa nemunhu anokuda but asina zvinoita kuti ukure. Beware tiri mumasystem tiri munguva yekuti somebody will come after your life. Kwete nekuti anazvo zvinoita kuti upenyu hwako huendeke but ane kainterest kaari kungodawo pauri chete. Haana mukaka wacho wekukupa but anoti ndakunhonga uri wangu. So kuna mai vakamubereka naamai vakamunhonga. Sa ari in between. So wamunhonga haana mukaka but ari kumuda ende ada kuenda naye kupalace. So amai vakamusiya ikoko vakasiyawo kuna Miriam. Miriam ndiyakutaura nekuti munoda here ndikutsvakirei anokuyamwisirai mwana uyu. Mwanasikana wa Faro ndokubva abvuma. Aziva kuti mwana uyu mwana womuHebrew. Amunhonga ndokubva abvuma kuti aiwa kana pane anoda kuyamwisa mwana uyu ngauye ndichamubhadhara. This is the time of slavery. Vana veIsraeri vanga vari muslavery muEgypt. Maslaves havabhadharwe. But mai vaMozisi pavakabereka Mozisi chakatanga kuitika vari muslavery kuwana salary. Hazvina kubvira zvaitika kune vamwe. Vamwe vaiti vakabereka vana vaifa. Mai Mozisi ndokubva vabereka mwana nhamo ndokubva yafamba mao nokuti mari yanga yakupinda. May God bring that different generation ekumhuri yekwako. Zvakaitika kune vamwe ngazviregere kubata pauri. Mwari ngaaudze difference nokuti wakaberekwa kumhuri yekwenyu. Wakaberekwa for a greater reason but you are going to start small. Mozisi haana kutanga aburitsa vanhu munhamo but kuberekwa kwake kwakaburitsa family yavo munhamo. Nokuti mai vake vanga vakuenda pasalary yekuti vakabereka Mozisi. Imagine kuti chavabereka chinofanirwa kufa but chinofanirwa kufa ndochakuita kuti vachirarama zvakanaka.
ukatera vakambereka vakamutarisa vakati ndaita munyama ndabereka mwana mukomana anokuziva kuti vatoitirwa nyasha naMwari nokuti mukomana achatanga kuudza salari mumba. So mai vake vaipota vachiyamwisa mukomana uyu but achiswera kumba kwemwanasikana waFaro. Zvagonekwa pano kuti angorarama naanamai vaviri muplani yaMwari ndechekuti kana akabatwa semwana wemwanasikana waFaro anobviswa padeath row. Auya kufamily ine power inoti kana zvitada hazvife ndo family iri kumuchengeta yakamunonga. Family yakamubereka iriko but vakaramba vachichemera kuti ndewedu vanoti taakuuraya nokuti mwana womuHebrew. But mai vake vakamurega achinogara kumba kwevamwe amai nekuda kwokuti vaiziva kuti it's for a season yekuti agone kukura nokuti kwauraiwa vana kwete vanhu vakuru. Saka Mozisi akangodarika stage yemwana adarika season of death. So chinoita kuti ayamuke season of death is to be under a wrong mother. So mulife kune vanhu vanonzwa naMwari for a reason, for a season. Yekuti ukasaziva season yacho unochemberera kusiriko. Why? Nokuti season yekuti uregere kuurawa zvanzi kunofanirwa kuuraiwa vana. Saka Mozisi akangokura chete abuda mudeath row. But chinoita kuti akure chii? Kunogara naamai vasiriwo amai vake. Vasiri amai vake ndo vanoita kuti agone kuyambuka stage inouraiwa vana. So ana mai tu vakamunonga nevakamubereka. That's a picture yekuti in life haufanirwi kuva nementality yechurch, iva nementality yekingdom, meaning iva understanding or ability yekudzidza kubva kune vamwe. Usangoti kwedu chete ndoda kuti chanhu kingdom yaMwari. Mindset yechurch ndeyekuti kwedu chete zvatoudzwa ndizvo chete hakuna kumwe Mwari wacho anopinda kuno zvedu zviri kuno. Mindset yekingdom, you can learn from those who are outside. Azvino kuti wapanduka kuno ndokwe Mozisi amai vake ndo amai vake because ndoko anomwa mukaka, but kuna amai vanomujengesa rufu. Acts chapter 10 mukadzi ainzi Dorcas kana kuti Tabita akafa. Vanhu vada kundomuviga ndobva vanzwa kuti ari Peter ari close ari panzvimbo inonzi Jopa, Apostle Peter. Vanhu vachitogeza mutumbi ndo vakati ngatichimirai ngatitume vanhu kunoshedza Peter. Peter akanoshedzwa akauya akanamatira Dorcas, Dorcas akamuka. Chakaita kuti Dorcas amuke number 1 type of church yaDorcas yakamuka pakuziva kuti we don't have the grace to resurrect Dorcas, but kana tanzwa kuna Peter ari close, let's submit to his grace kuti Dorcas agone kumuka. Kuda kuti ukapinda church isingatende zvinoitwa naMwari kune dzimwe unofira imomo. Dorcas anofa kana chechi yake ichiita ina basa nevamwe vanhu. Isu tiri pano tinonamata Mwari. Hongo munonamata Mwari ndimi mwamuna Dorcas muchechi, but do you have the grace or the anointing to resurrect Dorcas? Kana musina mukashaiwa hati yekutendawo zvine vamwe, Dorcas anovigwa. So vanhu vazhinji vauraiwa nechechi. Chechi inogona kuva enemy yedestiny yemwe munhu. Kana munhu wacho akapindwa nechechi asina kupindwa naJesu. Hazvina kuipa kupinda chechi chakaipa, hazvina kuipa kupinda chechi chakaipa kupindwa nayo. Ikakupinda Jesu anoshaya space. Sese chaunofunga zvese zvaunoita iye kuti yedu. Svika paunoti Jesu wedu nani nevamwe. That's why the Lord's Prayer patonamata tofanira kuti our Father, kwete kuti my Father. Kunoti wedre kuti awa baba vedu ratinovashiya nevamwe vanhu. Ende vamwe vana hatizivane but baba vanotiziva. So Moses kumba kwaari kurarama ari hakusi kumba kwawo. But zvakanaka kuti agorarama ikoko kuitira kuti adarike season of death. Nokuti kuri kuuraiwa vana. Saka akangoramba ari kumaraini kwavo anofa. But ngauye kuzokurira kuno kana akura aziva kuti ndadarika rufu rwacho ochisunga. So akagara ariko Bible panaverenga manje kuna Hebrews rwati by faith when he grew up, by faith not by age, by faith
knowledge, because faith comes by hearing, and hearing by the word of God, which means faith is a product of knowledge. Kutenda kunouya nekunzwa uye kunzwa shoko raMwari. Zvinozi chinonzi kutenda chiri chinogadzirwa neword neshoko. So Moses, when he grew up by faith, rati paakakura in knowledge, ndo paakati handingarambe ndichinzi mwana womwanasikana waFaro. Why? Because season yedeath ndakatoidarika. Ndaakudzokera kumba kwevabereki vangu. Akabuda kwaari kubuda manje. Akubudwe neintelligence, kunobudwa newisdom nekuunderstanda pfungwa yaMwari. Pakuti kudii kwaari kubuda kwakanaka kudarika kwaari kuenda. I know pfungwa yakanaka ndeyekubva kwakati shatei kuchienda kwakanaka. But pfungwa yaMozisi ndeyekubuda mupalasi achienda kumaraini kwawo kusina kutinakira. Saka Bible rati izvo akazviita by faith, which is either the hearing the mind of God, purpose yaMwari. Why? Nokuti Moses hauna kuurawa pauraiwa vamwe vana, but ukanorarama uri paFaro waakuzourairwa purpose. Why? Nokuti kana uri paFaro haugoni kuwana calling inoita kuti urwe naFaro. Kusvika wasuduruka paFaro, Mwari wasangana newe wakuti tienda unofisa Faro, what let my people go. Statement iri kupiwa Moses naMwari kuti enda noudza Faro kuti let my people go. Haisi statement yakapfara, iri tough. Why? He was raised there. He's supposed to go as semuzukuru akarerwa kwaFaro with discipline, but Mwari vari kuti enda nehasha unovara kuti let my people go. So there are times ekuti unofanira kuchiverera kwanga kwakambokunakira. Moses ari supposed kuenda kunoudza Faro, akamuchengeta akamurera kubva ari mupana kusvika akure kuti mudharaweregedza vanhu vaMwari vabude muno. Kuti enda unopopotera akakupa chikafu. Naturally izvo zvazvibalance unofanira kuenda nerespect, ndoko wakarerwa. But Moses apiwa calling naMwari kuti enda unofesa wacho aikupa chikafu. Kuti aiwa zvanyanya wajairira vanhu vaMwari. Let the people of God go. It was not easy. Pesi pane pfungwa yaMwari hapasi easy. That's why Moses said it's not enough to go with words. Ndikuda proof yekuti muneni, and he was given power to perform miracles. Words were not enough. Why? Because Pharaoh anogona kuzoti kana hakuna sika asizvo zvarutaura, but paanozodemonstrate power ndopanozoti aiwa aita encounter naMwari. Encounter naMwari aigumire pamashoko bedzi, but also in the demonstration of power. So by faith when he grew up, mukutenda paakakura, kuti mukutenda mune mastages. Tine vanhu vanotenda but vasiri kukura mukutenda. By faith when he grew up, kuna kuti mufaith mune malevels ekukura. Pane kukura kusvika palevel yekuti unoramba zvakanaka nokuti waakuzouta zvina kunakira purpose yaMwari mulife mako. Uri supposed kuburitsa vanhu muEgypt, but iwewe kana waakuchengetwa kwaFaro unogona kukanganwa purpose nekuti waane good life, waakutadza kuona reason yakanzi naMwari uye uburitse hama dzako dzinotambudzika. So Pharaoh chaangaita pana Moses inonzi adoption. Adoption yaida kuuraya the vision or the purpose of God. Nokuti iye akarerwa mune zvakanaka anogona kuignora nhamo ine vamwe, nokuti danga ari muzezuru aiti nhamo yemumwe hairambirwe sadza. As long as chiguta ndiri kwaFaro avari kukanya zvidhina meno hawo, it's okay. But Moses wakava nepurpose yaMwari ndokubva aiziva kuti kuramba ndichidya zvakanaka isino purpose yaMwari, kusvika hama dzangu dzakudyawo zvakanaka. Akava nemind iri greater, isiri selfish, a mind nechekuita nevamwe vanhu mulife. Vision yese yaMwari yakaiswa mauri haisi selfish vision. Vision iri international. Vision inechekuita neroots nedzinza nenyika. Ukamona vision ngokuti zvangu chikadai ndikazodai ndeyako. Vision yekwaMwari inoinvolve vamwe vanhu. ChaMwari chikaiswa mauri chine chekuita nevamwe vanhu. So by faith vanzi wakaramba ndokubva abva ikoko
kwaari kubva kwakanaka, anodya zvaanoda, agere mushe. But zvanzi faith ndo yamutuma kubva ikoko. Achibvirei ane zvaaziva zvine chekuita naMwari. Ukasaziva Mwari, une zvinhu zvakanaka zvaunoswera nazvo izvo zvisina kukunakira muupenyu hwako nekungoda kwokuti hauzive Mwari. Ndaimboudza vamwe pane imwe nguva ndikati chinhu chiri dangerous kuziva kuti munhu uyu anoita sekunge anondida but handide. Why? Nekuti munhu asingakude anotombokuda. Vanosina kusisa kuti downloada musha. Ndikupe example. Unoona munhu ari kuchengeta huku maraino, purpose yake ndeyekudya huku. Saka anotsvagira chikafu chakanaka achidziva zvokuti huku ukatoiudza kuti ari kukufidha iwe ane kamwe kaplan against you, dzinogona kukurambira kuti hayo mabatiro atiri kuitwa acho soga tiri pari nani. Chikafu chiri kutengwa chakanaka chekutauno, takatopiwa malaiti ekudya 24 hours. Tinopiwa malaiti kahuku, chikafu cheizo mvura inatsoiswa. But ukada kudziparidzira kuti ari kukuitirai zvese ane kamwe kaprogram against you. So gonna kuramba because he huku. So mwanasikana nacho ukatomuudza kuti munhu ari kutengira iPhone ari kuenda kunogocha newo ane kaplani kakuzokugocha anogona kurambawo. Chinomupa kuramba chii? Mudiki pakuziva. That's why I encourage the youth to have so much respect to my elders. Unamuda very intelligent, but intelligence I beat it not in experience. Experience is one of the powerful things in the world. Experience is only to obtain with time, not with intelligence, with time. So it's experience. So in the Bible, the first murderer, mwana wa Adam and Eve, vanhu vaMwari vakabereka mhondi yekutanga pasi pano. Sei vakabereka medhara vari vanhu vaMwari vane rudo nenyasha naMwari. Problem ndeyekuti vakapiwa assignment yekuva nemhuri nekuchengeta mhuri, but ivo Adam naEve hapana pavakambovawo vana, vakasikwa vari vanhu vakuru. So havazoti kuva mwana kuita sei, kutamba kuita sei, kufurirana kuita sei, havazvizive. Bozi vakangosikwa ari madhara. Adam achitosikwa kutoenda pagrafta kutoda mukadzi, Eva achisikwa achienda kumurume. So vari kunzi manje maapu avabereki vanochengeta vana. Saka vana pavakati handi kunotamba kuseni, mubereki anobvira azvipika kuti pada kuuraiwa munhu vaingoti ndokutamba kwacho, kwa vanozvizira kuti vanobvira vambovawo vana. So experience ine value mulife. Saka uchiona kune munhu asina kuti ngwarei akakura anokudzwa zvauri kuita hazvina kunaka. Iwe nekuziva kwese nekungwara kwechiti hai unoda kubatizwa zvakanaka yozodii. By experience nyaya iyi yakaiona. Ani kune shona inoti takabvako kumunga hakuna ipa. Imi manje munorivhesa kuti dzakasara dzichimera. Anga dzakazomera. But vakuru vakatobva dzisiko, but imi muri generation yekutara dzakasara dzichimera. Nekungwara kwese nekumera kwadzo dzakaita tozobva futi yamhere kumunda iko. Hakuna chinobvita chinonzi experience. The youth ine intelligence, ine strength, but the youth must respect elders. Samuel paakadanwa naMwari akawana help na mentor aiti Bishop Eli. Pashailo Samuel wairara mutemberi pasaidi peareka. Bishop Eli vari muoffice. Baba noti pamazuva aya kutaura pamari paitwa Bishop. And Bishop Eli vanga vatokura vakwegura vasisanyatsooni vari muoffice. Mwari ndobva adana Samuel. Samuel ndokubva amuka akamhanya kuna Eli akati muri kundidana here baba? Eli akati kwete. Paakadzoka mutatu akatozomubva naBishop Eli kuti uri kudanwa naMwari. Ukanzwa wadanwa chirigera kuuya kuno, pindura uchiti taurai tenzi muranda akateerera. Zvoreva kuti Eli nyangwe asiri ari kudanwa anoziva madaniro anoita Mwari.
asisanzwe kushedzwa naMwari, but akamboshedzwawo anoziva mashedzero anoita Mwari. So mentor was Samuel ndi Bishop Eli. Samuel anogona kuita zvakawanda zvakakura, but background yeministry yake akadzidza kubva kuna Bishop Eli kuziva the voice of God. So the youth must respect the experience of the elders. Moses akura mukutenda akabva. Kwaikubva kwakanaka, but kunoda kubviwa nokuti hakuna kunakira purpose yake. Kune zvakanaka zvaunoitirwa zvisina kunaka papurpose yelife, but zvakanaka paentertainment nekutandara mulife. Ndo zvaita kuti ndivenge ticha airowa kuchikoro. Because uri kudii unochiko kuti tiri kurowa, purpose yauri kuroverwa, sometimes hauna uizive. Unoti anorowa ticha anorowa. So instead yekuti ndierenge ndichiregera kurowa, ndinyatsostadhamushi, ndairirikidza mashoti. Ndaivhara shamu kwete ignorance. Saka unenge waresistant kushamu, but wakura muupenyu wadofu haugone kuresista poverty nemashoti. Namwe nokurowa wakaikidza mashoti iwayo. Shamu unogona kusaindwa, but poverty inopinda. So ndakaiva defensive ku wrong thing. Why nokuti handisi kuziva tisei ndiri kurowa. Life ukawana anokutsura nekukurayira, you are blessed. Because the purpose yemunhu iyeyo ine chido chekushape destiny yako. So Moses by faith he refused. Hakuna akamuparidzira, hakuna akataura naye, because faith comes by hearing and hearing by the word. Right, aiva neshoko raMwari raiminista kwaari. Kunati munhu ngaave neukama nerelationship neshoko raMwari. Why? Because paine kuti ndikufundisa zina kuparidza iro shoko ukarirarama rinokutaura mauri. So akarinzwa kuti pauri kunokwamusiraiti. Kuona hako bacon masausage pa breakfast, but destiny yako iri pastake. Buda mumba muno. So akabuda mumba imo, akaenda kwaro kuhama dzake. Nokuti une chaanzvera muspirit kuti zvinyamwe zvakanaka zviri against my future. Why? Zvakanaka zvauya kuti ndiuze focus nepurpose why I'm in this land of Egypt. Ndaifungidzira kuti zvakaipa ndo zvinoataka vanhu nguva dzese. Ndikazodiscover kuti kune zvakanaka zvinouya neagenda yakaipa zvakauya futi kuzoataka. Ndaifungidzira kuti poverty is the weapon of the devil chete. Ndikazodiscover kuti the devil also uses good things as weapons to destroy people. Zvakaipa sizvo zvega zvinoshandiswa naSatani nekukuataka. Pamwe pacho anoshanda nezvakanaka kuti zvizokuipira. Zvokuti unofunga zvakanaka zviitira muupenyu hwako inyasha gamba iataki. Waita pfungwa kuti zvakaipa zviri kuitika kwandiri iataki gamba inyasha. Why? Because ataki iyo inobva inokusvitsa kwausingagoni kusvitswa nezvakanaka zvakauya kwauri. Munhu akaenda kujimu achida kusimba anofanira kusumudza simba. Kuatenda jimu is not enough. Shuka wakuparticipate. Ende chinoita kuti munhu anzi asimba kurwadziwa. Ukasada kurwadziwa hausimbi. Ukamusumudza ukanzwa kurwadza ukagadzika pasi hauchasimba. Kusimba kwako kune chekuita nekuzvipira kuti unoda kurwadziwa. So kune zvinhu zvinorwadza zvinosimbisa vanhu. Kune zvinhu zvinobohwa zvakakunakira concerning your destiny. So wakaipa haamboshanda nemaproblems to attack you. Pamwe pacho anounza a palace life, a good life to attack you. Imagine pamukore uno wawana munhu ada kukuitira zvese zvauri kushuwira, but asina kutumwa naMwari, asina ine purpose yeupenyu hwako. Dzimwe nguva you can buy the idea. Why? Because ndo zvakanaka pamukore uno ende zvinokupawo kuchemerera nekuonekwa maraika. Kune semunhu unochiremerera. Chiremerera chodiwa but unogona kuremerwa ukazoremara. Why? Because waenda muzvinhu zvisinei nedestiny yako. Zviri nani kutarisirwa pasi nhasi uri muvision nefocus yedestiny yako than to be born today and die useless.
mwali waliona Joseph, the way yokenda patroni yake was through the prison. Nyoba akiuzwa nyasha asina kuita. Kana ali Daniel favor yake ombe yakabva kushumba kwete kwani. Lana anakubira naye. Sakamira na Daniel ishumba ndokuti ndo dzakazoudza mambo chokwadi. Kuti wamakanda we are right but wakanda wali wrong to not. So there are times the lions are not against you. They are for you. But in you are who to be among the lions. It was favor again was Samson. I said down to Benon Stimna. That Judges 14 verse 4. I said down to Benon Stimna. He came across a lion. He got over against you. Akaivarura muma musamfura nepo. Akawana mukano wa mishumba mune uchi. Shumba normally inouya kuzokudya. But kune shumba dzinouya kuti uzodya. Nyaya ndiyo ndeyekuziva kunoita ine shumba yauya. So dzimwe nguva pfungwa yemumwe ndeyekuti dai Mwari andiwanira nyasha. Sito environment yandinogara dai Mwari andiwanira nyasha. Kwandiri kwacho akuite vanhu vandinawo havasikaiti. Pane zvakanaka zvisina kunaka. Zvinokonda munhu ane meso emweya. Nokuti kwabviwa naMozisi akanoudza vanhu kuti andabva mupalaso unoenda kumarani kwedu tisemu. Unoudza fanira kude washingirira kuchikosa kune zvinhu zvatinoti osa ndozvinodiwa nevamwe. 1 Kings chapter 1. Pane musikana akawestirwa destiny yake in the name yekuenda kupalace making David. 1 Kings chapter 1 inoti David akura akwegura miri wake usanzwe kudziya. Vakamutsvakira mwanasikana anga akanaka, a beautiful virgin girl, a Shunammite girl ainzi Abishagi. Vakamutora iyo yekuti ari beautiful. Vanozati kana amugumbeze beauty yake haichaoneka ida kuna achamuda kudzoka. Waitamubvisa muarea yekuti agone kuonekwa. Tamuviga muarea yaasingadiwe. But unoziva yekuti kana achigara mupakati imomo, maybe David arikufamba achivhizita nemotaketi, vanhu vanobati kuti mamuna Abishagi ari mukati umu. Yeti mukati mari imomo yake pataiti. But ari mukati zvake. Iye ndiye anoziva kuti handidiwe ndiri kungoadzisa shefu handidiwe. But vari kunzwa vari kuti zvake. Was akatoita kusarudzwa, anoenda ega. Kune machinda amambo akaenda kunomusarudza. There are times yekuti uri kusarudzirwa kuparadzwa, but uri kunoparadzirwa kupalasi. Haana chaakachibva mulife waAbishagi. Why? Nokuti kana akagara 3 or 4 years ana King David kana David afa, right time yaakabuda beauty ine chekuita netime. Iri heritela uda zvaungazviita. Beauty uri pane paunopisa. Wozosvika patime yekuti watsva wapera. So time yakabuda Abishagi mupalasi. Kunzoko vanhu vangava kuti makadi ikoko. Generation yaifanirwa kumuroora yakatoroorani mhuri dzayo. Iye angodzoka nokuti ane mudhara waaidziisa. Kurati vanhu vanga vasina ine destiny yake. But akaenda kunowestirwa munzvimbo yakanaka. Hakuna chakanaka sekugara kuState House. But kugara wako usingadiwe ma1. Unoabuswa in the name of good things. Tine vanhu vari kuitirwa zvinhu zvakanaka nemunhu ane plan yekuvaabhusa. Ende zvichida musikana wacho anotoziva kuti murume uyu ane mukadzi wake. Unotozviziva. But nokuti une zvakanaka zvauri kuitirwa hauoni abuse. Kutongokutipa ndo abuse yacho. iPhone yawina iripa program yekukuabhusa. Zvakanaka zvese zvaunoitirwa ndo program yacho yekukuabhusa iwewe. Zvinotoda wakura wakuva nemeso yakuona kuti pana kusandingoitwa half nemaiPhone iwaya. Ane half maiPhone. Anopiwa vanhu vasiri kuzorongwa futi. Anopiwa vanhu vari kuwestwa. Ngatingwarira asingakuda anokuda. Akawanda nokuti ndinokuda iye asingakuda. Because anokuitira zvaunoda. But ane time yaari kuwesta life yako nedestiny yako. Abishagi was abused in the name of palace.
So abasi pese Satan bano akatanga le bad things. Sometimes beware of good things. Sina one. Because akura akati kumba unova. Masoseji anabasa, good life anabasa, breakfast yawa anabasa. Ndaanda kunotsvaga pepo sei Mwari vakatidana. Sei Mwari vakatitendera kuti tipone parufuro inoiwa vana vese rikararama. Mwari vasangana naye vakamuudza purpose. Ende anobudisa hama dzako munhambo. So he became a deliverer of his own people. But zvakatangira pa decision making. Life iri spiritual, life futi iri physical. Kune zvimwe zvinotoda personal decision. Kuti ubude mazviri. Zvinotoda kuita sarudzo. Munhu ane inonzi will power. Pamwe pacho unongototi mwechine sikanondiite zvakati. Kwewo wacho unombofungei unodei mulife. Unoziva kuti wakaipa anotrasta mafungiro ako nekuita kwako. Oh, I will download this way. Chakaita kuti Satani ari Satani. Ndibatsiro ndinzwe musheka pa. Mwari havana kusika Satani. Mwari vakasika angel yainzi Lucifer. But iniquity was found in him. Nokuti wakafunga ndakutora chigaro changu chiri pamusoro pechigaro chaJehovha. Which means chakaita kuti ari Satani arisi demon he thinking. Which means thinking is more than a demon. Because kana thinking yakagadzira Satani. Zvora kuti Satani hadi kupindwa nedemoni kuti ave Satani. Kusati kwaane mademoni akatoita Satani nekufunga. Kufunga kuri powerful. Mind yako ine nyaya. Bato yemunhu nadevil inotangira pamind. Mwari achiti vanhu vangu vaparana nekushayiwa chii? Knowledge, mind ine nyaya kuziva. Jesu achiedzwa naSatani akakunda nokuti aiti zvakanyorwa zvichinzi kuti airisa information ndoyakadzinga devil kwete identity yekuti ndi Jesu. Satani akatoaitozva ndiye Jesu wacho. Haana basa kuti uKristu unopinda church ada kucheka the knowledge in you concerning the word of God. Akamake a decision Moses. Hakuna kazoita crusade. Kuti munogara kuno kuchibatirwa kuno kuchita zvakanaka. Munogara no purpose yenyu. He grew up by faith. Don't Bible that he refused. He was not chased away. He refused. Anodzimwa ndiye ndaneta ne good life. Ndakuda inobowa but in a purpose man. Daka sana ni vanhu vanomukatsela kuti pamwiri muneshoire navo. Upamuda unogara muchibva ukatinakiri unotambira kuno indava. But zvauya because of faith. So basically unoita a decision it led by faith in the word of God. Hakuna vanhu vanokomberera maoko. When I started ministry in 2006, kuwadzana kwataigara muparengi so even my friends ndinoona kuchikoro vakazondikansela. Because I want to attack say that it was a dream, so I don't have to tell them to pain. She don't go. I can do some effects on the ground, but I can't do the cancel. I don't cancel. Was it destiny away? Those are not the marinated. So beware of good people who are not godly. Beware of good people who are not godly. Kuna vanhu vasinganzwe Mwari zvachose vasinganamata sei naMwari but vanotaura mashoko akanaka kwete umwari akangonaka chete in general. Dai ndakateerera shamwari yangu iyo anondidai kupi aitaura zvakanaka but zvaipokana nezvakataura Mwari in the dream. So pese paunoita a decision it led by faith in the word of God. Very few people celebrate you or love you or encourage you. Sai yekuti ndiwakanzwa Mwari havana kunzwa havawirani nezvauri kuita nekuti havana kunzwawo zvakataura Mwari wacho. Iwo unoda kusimba nevanhu vasina kubvira vanzwa Mwari vasingazive Mwari kuti vakupa advice pamusoro paMwari wavasingazive. It's impossible. So akamake a decision yaitora boldness nokuti anoziva kuti this is the will of God. Handikaramidiri kumba kwaFaro. I must come out. So ndaizondana nemunhu pane decision yaunofanirwa kumeka.
isinga make sense, no make a faith. Why don't you need purpose? Make decision, young man. Yes, you should follow it from open one. Okay, expect that the people celebrate you. Make decision here. The world I know not should have. You can get to find out on the wrong side than on the correct side. You can find them on the wrong. You don't find them on the rebel against God. Because in his church. And sometimes even the church, you find people who discourage you in the church. Man, nobody was there. They want to go to the church, I was good anger. So they expect to right every time. I was good anger, no. The church, you know, the church, you know, the church, you know, mu church muno semwa muno tusarutwa mu church abisudenga Yesu akazotwa mafuta Mark 14 nemwe mukadzi akazotwa mafuta Yesu anodhura vadzidza vanokomera maoko tutendera mai vazodza leader wedu vakati what a waste dai atengeswa mafuta apiwa nherero hapana akafara kuti Yesu aitirwa zvakanaka zvinodhura vakanzwa kunge ari kutambiswa vachitotevera Jesu wacho but paakazodwa perfume havana kuti better vakati what a waste. Beware of people vasingade the best for your life. Zvakanakisa zvikaitika pauri yangu vachikufarira ndopavanomanifesta kuti hakufarire iwe unosati kune vanhu vanokuda nokuti hauna zvakanaka sere zviri pauri. Life yangu vanoti chinjei the same people vanomanifesta to become the devil. Kuna wakati waigara vari tu mumba vese vakabatsirwa nevana mumwe ndokubva mwana wake afa ndokubva anoba mumwe kunoti aigara nembavha yake but yaimirira dhei raanobereka. Vakadzi ava vaigara vari tu mumba chakaita kuti kumazobira mumwe mwana iye akararira wake ndokubva afa usiku ndokubva aronga plani yekunobira mumwe mwana mupenyu kunoti chaita kuti vagare vari tu ushamwari but ushamwari hwakasvika pakuti yakapedzisira yamba bvaye mumwe nokuti mumwe ane zvinhu zvakanaka zvipenyu. So usafungidzira kuti unodiwa sereki iye kuti pamwe zvinoita kuti uvengewo hazvipo zvinoita usamulaifi nevanhu vanodada but hazvioneke nekuti zvekudadisa sezvavo kuna kutoti uyu kwayakatinonzwa naye anotopromisa ega pasati pane chinhu asi unomuzva kuti denga rinoziva denga rinoziva kuna anenge aonekwa kuti uyu daita apataiti dai zvakati zvinhu zvake waipo zvisipo ane mamwe machiriro nemamatauriro. So breakthrough ya Moses yakabva padecision making inoda word of faith. Madecisions ako ngaaregere kubva paintelligence kana mafriends ngaabve pashoko raMwari as a believer. Why? Because mune zvaMwari mupurpose yako mukalling yako mupfungwa yaMwari ungaita pursue ndomune blessing yako. Zvaunoshuvira nekutsvaka zvaka Moses ari muEgypt akauraya munhu akati ndichamutekesa kuna Faro yaimedhara but paakadzoka Mwari vamuti enda rekodi yemedha nenge yatodzimwa. He was now a deliverer. Mwari vakashanda naye akabudisa vanhu veEgypt. Church means way purpose yaMwari muupenyu hwako ukaita pursue ndomune blessing yako. Zvaunotsvaka nekuchemera zvakarigwa ukaziva Mwari zvaanoda kuti uite. But kupesua purpose kunotoda a bold decision. 2016 parenge kuwadzana ndaneta kupadza parenge ndaita about 2 months ndakatanga kufamba netsoka ndichienda pana first kuno Paris. Vaindiona murodi vaigara kumaraini kwedu vaitaura zvinobhohwa ende vanhu vanotokuona kana ukanyepera kuti asakusaidi kombi ichidarika kuna anoziva negotsi yaro kuti ndiyo haana mari yekombi zvakaoma ari kuenda kupi kunoparidza kuti chechi ichamupengesa ndiye anonzi munhu iye sizve nekuti vanhu vakuseke vataure zviri negative iriko haijambike kana ukati Mwari protect me from them vasandioni mukutambura kwangu
Mwari vatenda kuti vamboona period yekusekwa iriko. Even though in a test of faith concerning the decision you have taken. But one thing I know, when wakuona wakuseka, upon time they will even celebrate you. Ufunge chipaliza pale hivi pamba patai moja so. Vakaudzwa manje. Sikona muroja wanyakubira chipaliza. Vakaramba zvanza ari wagare pambele ngaraine seri. Kusema nono kunyarira. Andina kuona munhu ndakaramba ndichishumira Mwari. Today the same people no vanofamba vachiudza vanhu kuti aigara pamba pedu. Vanodada nei? Vanero chekodza vanodada nei? Kana vachizwa paredhiyo kana paTV kana kupi uzovachiudza kuti uyu aigara pedu chaipo. Asi ndo vaiti kusero. Vanhu vanochinja. Vanhu vanochinja. Vanokuseka nhasi haramba vachikuseka kuramba kwamira naMwari. Pane pauchasengera zvekuti vakuseka vanoti pane friend yangu ndakafonera mai macho. Ivo pati rekunditi urikuite ichi parenga. Ndakamufonera zvikanzi ndakudzwa pastai FM. Mwari ariko zveshuwa. Saka itoreresa mai aichi. Mwari harevi demo. Zvinogona kutora nguva. Bali nyasha dzake dzinogara nekusika pedu. Zvinoita sekunge zvisina basa. But you get to pursue the vision. The blessing will manifest along the way. Ndaona kuita kwaMwari kunoshamisa. Nekuda kwedzisiyana ndakatora Mwari vataura madini. Just like Moses. Kuita zvinomakisa for a while. Zvine blessing at the end. Zviri better than kunakidzwa nezvisina basa. Then you suffer later. It's the worst thing you can do in life. I've been to many countries. Nyika dzekuti uri kure unozvikwenya kuti ndini here Mwari shuwa a street preacher. Munhu wakatora achifamba netsoka kuwadzana as far as Israel. Ndakanoparidza kuGetsemani, ndakanoparidza kuGalilee. New Testament yese I've been there. Netsoka ndichifamba. Muguva raJesu macho paCalvary I've been there. Handina kutora mari ita ngatienderereke. God sent somebody into my life. Munhu akangoona video rangu paFacebook ndobva andifonera. But I've been blessed. To go to holiday to Israel. Do you want to join me? I'm going to say this. I'm going to go to Tel Aviv, Israel. But here, I'm going to surrender group. There is God in heaven. When you look over the celebrator, the end of God is not short. That's why Jesus akabereka zvipo zvake hazvina kugarira nomulocal. Mawaizeni vakachita nyika iri kure nezvipo. Kuti Jesu haana kuwana malocal gifts. Mwari unonamata hasi local. Malocals vakasakucelebrata, vakasakufarira continue to do what God says. The hand of the Lord is not short. 2017 muna December pandakachata, somebody saw me preaching pa phone ku UK. Ndokubva phone zvakuna muchata muna ring. Makachata ndifuti tikati andina chandinoda kuti uchate. Ende munobvunza zvinoita mari venue and everything. Ukaenda mangwana acho mutauni ndikatsvaga zvese ndikakufonera ndokubva ndichipa 2 hours I want to send the money. Mari yezvese zvemuchato yakauya after 2 hours. Kuti ndifunge rini. And iye akatumira mari ndokubva atofly from London to attend the wedding. Ichipera ndokubva adzokera. Takatotanga kuonana pawedding iyo. So imagine munhu aiti kuparidzawo zvakatanga sei kupenga mawo. A bold decision pakuita zvinotaura Mwari unosangana nedzimwe nyasha dzaMwari dzinoshamisa. Tine murume akasangana naye paEthiopia aine family yake vachitoenda kuDubai. Vati munhu ndamuziva kukwanisa kusviti kuHarare. Tati pahoteli ko ndaita tati on transit. Uri kuenda kupoza pane vanhu kuti vanofunda unoenda. Ndokuda kwenzvimbo dzavanokuona uri. Antakufunza kuti hausiiwe but azoda kuti ndiwe uri kuenda kupi. Ngati Mwari wamakandiona ndichumira pana festival ndiye anditendera kuti ndiende kwandiri kuenda kunoparidza. And those friends vaida kuti usadai asati atomboenda kana kuSouth Africa nebhasi zvako.
But why don't it's godly? Beware of good people who are not godly. Usati decision yamos yanga cheaper. It was a tough decision. Why? Because in a breakthrough, a blessing will pay you again. So basically, the devil, you send people to intimidate you. I'll give you this testimony. Maybe the testimonies will encourage you. Somebody phoned me time of COVID. Ndaenda kunomuona tapedza kutaura ndada kuenda ndokubva samoti andaipita kunza ndomuti anaikati shanza ai kundibowa mina ndikutengere imwe just like that vanopinda mose vaitora mari vandipa ndatengere mukasezi vandotenga imwe lucky enough ndandaenda nefamily yangu samwana musikana mwana anodrive musikana ndokubva aenda nekaka anobowa ndandaenda nesikabowa just like that. Ukakalkuleta mari yezvinhu izvozvo haishandiki unoishandira munhu. It was just by the grace of God. Church ndayazonisimbisai kunamata Mwari. God is real. Haasi Mwari wemubhaibheri ndi Mwari ane zvinobatika muupenyu hwevanhu. But a bold decision yaunofanirwa kutora. Sometimes unoshaya vanhu vanokuencourage. But continue to do what God says. He is so faithful. Mwari vakatendeka zvekudaro zvokuti paunozotarisa before na after wega usina kuudza unoti uyu ndi Mwari wedu. Hakuna munhu unochinja munhu kusvika apa, hakuna munhu unoendera munhu zvinhu izvi. Uyu ndiye Mwari akaita chinhu ichi. Unosvika pekuti unoita kurota kuti ndizvo here ndini here zvaitwa sei. Baba rangu rinoti zvisina kubvira wafunga kana mumwoyo mako kana kuimagina. You can do. That scripture is real. The nations are not going to a dream about. Kana. Ya mose kuti mai vakapiwa salary yekuyamwisa mwana wavo. Andikuyamwisa mwana wavo itori tsvukire rinoma wafana kubhadharwa. Rati vakabhadharwa pazvinhu zvisingabhadharwe. Mucovid imomo, the same guy who gave me this car akandisa pasalary for a year. For a year. That for this year, for 12 months, I want you to receive salary for a year. When you are looking to Shanda, you go gara. I saw you preaching one day, in town one wali mu veranda bishop wakabata umbrella. That dedication, I must bless you. He's not a small boy who owns a bank. He owns the Metropolitan Bank. Dr. Enoch Kamshinda is the one I'm talking about. He's a Seventh-day Adventist. He can use anyone from any denomination. So not even in mind, he's kingdom-minded. He's more than the church stuff. Imagine one day I'll get salary. But in my life, I can testify. Utambira gorere sosiyete basi. Shiriko. Salary, biswaba salary pa payroll. Usikaende kubasa shiriko. Asinyatse mbibili Mwari akatendeka zvekutodaro. Ndiye wazuro nhasi namangwana. Zvawainzwa kunzi aita, anoita. Anotoita even nanhasi zvisingabviri muvanhu kwaari zvinobvira. I've seen the end of God in a mighty way. So munhu akanditi kunamata kuzodii pamhene asingazive kuti Mwari akatendeka handisiye. Handina chandiudza kuti adeombomire zvazviite. There are times when I'm free ndikamboenda kusititi kunoparidza people say tafuta kuti hamuchauya ka tinondatsa kuparidza murodhishi. Ivi ndabva kunyika iri kure zvakadii, ndakwira ndege dzakadii, ndagara mahotels akaita sei. I still go back and preach Christ. Why not? Mwari vakatendeka kuti tinofanira kuti stopa. Kunaka kwaMwari ndokunondisunda kushumira Mwari nokuti Mwari vakanaka.
zvinotangira decision making. Zvichisekesa, zvichinyadzisa, zvichibohwa, vanhu vachikupa mazita. Asi kune zita riri pamusoro pamazita ose. Nokuti Mwari vakakuwanira nyasha inova nhororondo. Tiri kuwanza namadhamu wangu vanhu vaita majuti maraini. Wavasukawo ndiro nekudii kasiko kasara ikapo vaita kurakumba ndokataigezesa tichienda kunoti kunoparidza. Tisu vacho vaisekwa muraini tisu vacho. Wakamboshandira munhu asina mari but angoda kumushandisa. Uza kuita house girl kumayadhi kuti nani vanoti house girl kuseri kwemba ino. No, iyi type yedu but idangoti idzisawo. Nemugowo wacho chiti ukautarisira kuti shuwa ndozva unopiwa ipima gumbeze so upiwa $2. Inoziva kuti munhu anofa nekuwasha. But kunobviwa ikoko. Ndinaona sikana wangu 2. Family yangu 3 nekamukomana kadiki. Ndinaona vasikana vangu 2 mumwe achita grade 7 mumwe achita grade 3 vanenge vatokura but taigara mu one room yataidivhaidha ne kunati taigara 2 in 1. Taigara mu 2 rooms dziri mu 1 room. Zvinoitika kunobviwa ikoko kudenga kuna Mwari une nyasha. Haurambe wakadaro. It's a passive phase. Bible wrote, do not despise your humble beginnings. Believe God and trust Him. Unotanga uri Moses ari kukomhanya ari kufudza mangwai kwaJethro. Wozopedzisira wakuti prophet Moses the deliverer of the people of God. You start somewhere. Problem in generation sometimes tine vanhu vari kumusoro vasikatsvaga kuti vakasvika sei zvokuti nesuwo taada kuva ikoko. There's a process, there's a way. Moses akamake a decision isiri favorable pamazuva ake. How can you join a family iri muslavery uchibva kufamily iri mupalace? Hapana kushanda common sense. That's why Bible writes by faith. So may the word of faith dwell in you. May you make decisions according to the word of God. Kana vanhu vakasamira neveramba wakamira nokuti Mwari vakatendeka. Kana vanhu vakasamutrasta iwe trasta Mwari nokuti unoita zvikuru. Believe Him and trust in Him and I'll see you through. May you raise up in a month. Father, I decree and I declare upon this church, upon this youth, purpose and focus. Chamakachigara mavari Mwari. Vana venyu vanokudai nekurevesa nemoyo yavo vasimbisei vagonesei ngavasvike kwavanofanirwa kusvika. Nyika yakaoma, zvinhu zvichirema zvichirwadza. Ava nokuti vanokudai Mwari wangu. Imi musingakontrolo nemamiriro ezvinhu. Imi munovava zuro nhasi namangwana. Ndinotaura blessing, ndinotaura favor, ndinotaura breakthrough, ndinotaura mikana ine chekuita neupenyu hwavo iregere kuvadarika. Muchene mweya wokuabhuswa, mweya wokushandiswa, mweya wokubatirirwa, ndinourayira uregere kubata pavanosikana. Baba, ndinoprofita michato newanano zvakarongeka zvinobva pamuri. Wese anonyengera asingarovese muupenyu hwavo varegere kubata pamusoro poupenyu hwavo. Muchene wakatendeka imi wazuro nhasi namangwana. I speak blessing, protection, favor upon the church, upon the youth and upon their lives. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Thank you so much. Hallelujah.